Sei ndakamboiona nhamo iyoyo, ndakambopfeka wesi mozasaira saira iyeyo iri kwabafanzi kupfeka kuita bhurugwa kwete kune imwe nzvimbo pano apa ndakaisonekwa kuita bhurugwa naeren kondo akandipa brouse rewhite ndikapfeka bandanda pasa standard 4 but handina waindibatsira nokuti baba vakashaika mai ranga riri zichembere saka ndoda kuti mwari abvaruke ende mwari hatambi zvaakanyora musi wokutanga ndozvatiri kugamuchira pano akanga akazviita nechekare notenda hangu chabatsirwa nebhegi one resimende Jeka. Aiwa mukurudzire vasikana vangu. Aiwa saka tasawa ne 10 mabheke zvemi. Icho. Ndipe bhuku rangu. Uda kupfeka. Batira ku embrace. Mazvihwere. Sisi ava vati vana vabatsirawo nebhegi ravo. Ini ndine bheki. Vati ndine bhegi. Ndinotoriko. Saka Ndoda tauya naro. vana- Ava vaplejawo sisi joyi ravo. Saka tane two mabheke. Apa ngati ngatimboisai maoko pane vatibetsera pazvamwe kwatise maoko tese. Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Simukai zveimi. Ndi Mwari vakanaka. Ndiani waronga izvi? Ndi Mwari vakanaka. Ndiani waronga izvi? Ndi Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Ndiani waronga kudai? Ndi Mwari vakanaka. Ndiani waronga kudai? Ndi Mwari vakanaka. Mwari wakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Itsho. Mazvihwere madzimai mabheke maviri esemende. Eh, pamusoro indoda kutenda zvikuru mwana womukoma wangu Patrick Changamire ndiye akaita mboni yeziso raMwari kuti risvike kuna mai avo kuti mai ava vagozoziva pano ndiPatrick ndinoti kwauri Patrick ramba wakadero shinga usadonhere pasi usati wasvika gwendo kwauri kuenda Mwari wakakupa mazuva ako kurarama hakuna anokutorera mazuva ako kana iwe ishe asati ada kutora mweya wavo tinotenda nebasa rwakaita nemi mhai makavudziwa mukahwa makaberekwa kuvanhu muri pabasa renyu muri kushanda zvakanaka tinozvitenda havasi vangani vatinoona ipo pano takagara apa patakazira sadza musi wekuparadzana apa pakona pemba apa tikati zvino todivo nhamo yatiwira veduwe ko zvino zvatina mp ko mamadi kuudza mp Atamufonera no answer. Mati wati kudii no answer. Nhasi zvazouya nemwi tinokutendai. Mwari ngaakuchengetei kusvika mazuva ake anoda kuti agumise upenyu hwenyu nesuvo toziva kuti akatichengeta sei ndakamboiona nhamo iyoyo ndakambopfeka wesi mozasaira Saira iyeyo iri kwabafanzi kupfeka kuita bhurugwa kwete kune imwe nzvimbo pano apa ndakaisonekwa kuita bhurugwa naeren kondo akandipa brouse rewhite ndikapfeka bandanda pasa standard 4 but handina waindibatsira nokuti baba vakashaika mai ranga riri zichembere saka ndoda kuti mwari abvaruke ende mwari hatambi zvaakanyora musi wokutanga ndozvatiri kugamuchira pano akanga akazviita nechekare notenda hangu Sekuru, Isu tinotenda tinotenda Jehovha nokuti ndiye unopinda muvanhu vake ovashandisa kumativi mana. E, tichitenda nasisi Sharon vakashandiswa naMwari Izova zviduku zviduku, zvimwe zvabva kunzvimbo dziri kure dzakasiyana siyana, zvimwe kudero zviri munzira. Vamwe vari kuona vachavapa nematauriro aita sekuru ava, vataura zvakanaka chaizvo kuziva kuti kuna Mwari, nokuti Mwari ndiye unotipa, ndiye unotifungisa kuti tiite zvakanaka. Tinotenda Sisi Shero nebasa renyu. Makashanya nzvimbo yeGokwe yamamusingazivi, vakatobvunza kuti Gokwe kwacho ndinofamba sei, vakatorairwa vakanomirirwa natete Joy kuEmbrace. Vane mota yavo yakapfupika saka haigoni kufamba muno, vakatambura zvikuru vasvika pakati pousiku. Tikavadirectavo kuti huyaiwo muone kuda tingawane rubatsiro, nokuti isu tiri vapfupi tetichida kubatsira asi toshaiwa. Asi tinotenda pavakaenda vakanoti honai zviri Gokwe uku, vanhu vakapinda muhomwe dzavo, vakapinda mumaodhiropu mavo. Tinotenda zvikuru, murambe makadero. Ini ndotenda hangu nebasa guru rakaita rakaitwa natete kuti vatinzwire ngoni. Tete vari kutouya mama, tikati shuwa here, asi vari kutouya. Aa, vakauyawo zvechokwadi, tikatenderera kwana Matukure, tikatenderera tikauya pano pasipo pega pano patiri kungofa izvo tatoneta, tabva kure kungo tabva, asi tinotenda basa guru rakaitwa, riri kuitwa, harisati rapera. Harisati rapera, tiri kungoti dai Mwari atipa simba. Izvo makombe edu haachadi kana kumira, asi Mwari unotidii futi, unongotipe simba. Patinorara tinobva tamuka tave nesimba rekuti tifambe futi tichibatsirawo vamwe. Asi handi kuti isu tisu tinobatsira, isimba raMwari nevanhu vanotidini, vanoti vanonzwawo ngoni kana vaonawo pamavhidhiyo saizvozvi, vanonzwawo ngoni saizvozvi izvi izvozvi tiri kuonekwa tichitaura pano, vanototinzwirawo ngoni. Dai Mwari angotibatsira nemiwo shuwa, zveshuwa mashamarians, dai mabatsirawo sisi Sharon muchivakwiridzira kana pavanenge vakumbirawo. Muri kungorionawo dambudziko riri kuitika mukati mwenyika, dai mungatibatsirawo zveshuwa. Tatenda hangu. Nekuna maishoshoso, ndoda kungotenda nasisi Sharon vakwanisa kudzoka kuti vazobatsirana nebasa riri kunoko. Saka ndahwa ndichisundwawo mukati memweya wangu nezviri kuitwa basa iri nasisi Sharon nababa France. Saka ini ndichabatsirawo nebhegi one resimende. Jeka, aiwa mupururudzire vasikana vangu. Aiwa, saka tasahwa ne10 mabheke zvemi. Itsvo, ndipei bhuku rangu. Uda kupfeka. Batira kuembrace. Mazvihwere. Sisi ava vati vana vabatsirawo nebhegi ravo. Ini ndine bheki. Vati ndine bhegi. Ndinotoriko. Saka Zvoda tauya naro. Ava vaplejawo sisi Joy ravo. Saka tane two mabheke. Apa ngatimboisai maoko pane vatibetsera pazvamwe, tise maoko tese. Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Simukai zveimi. Ndi Mwari vakanaka. Ndiani waronga izvi? Ndi Mwari vakanaka. Ndiani waronga izvi? Ndi Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Ndiani waronga kudai? Ndi Mwari vakanaka. Ndiani waronga kudai? Ndi Mwari vakanaka. Mwari wakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Mwari vakanaka. Ndi Mwari vakanaka. Itsvo. Mazvihwere madzimani mabheke maviri esemende. Ekuakuveimba. Youya zveimba kuda mabhabu imomo, kuda muchanzi mametresi, kuda muchanzi mibhedha, hatiziwo. Izvozvo ndozvikuru izvo zveimba. Hayi, unenge mai palace for the people, house for the vanoziva nezve Sekuru ona, sekuru Mitso. Sekuru onai. Sekuru Onisimo. House for sekuru Onisimo, sekuru Midzo. Vachandinetsa, ichavati madhubinzi zvokwadi. Saka guys, tane two mabhegi esemende, tava netwo mabhegi esemende, rimwe ratovapo rakatobatwa sisi Joy. Ndoga vanogara vachifamba vachiinda kunikirikinuko zvokuti mangwana rotovirwa rapo. Saka chitsvambe chava kwamuri. Siyana shona. Saka chitsvambe chiri kwamuri. Takutsvambirai. Mozviona zve. Eh. Kana zviripo hatitadzi kuwirirana. Alright. Saka handizvozvo guys. Ichi chafara. Ichi chafara kusanganiswa. Icho pagokwe udzo. Dzakafanana ne? Pagokwe eh dzakafanana. Tiri kwagokwe. I cannot breathe. Why should I breathe? Eh? Hapana ku nayo ndotodzivata manje. Saka chibva pano takuinda panzi pari pasasapo. Ambakawanda asi vakahwinawo kuti vange vachiwana something sheuta. Ndimi ndivo vanhu vandichanga vandakutogarira muno mugokwe. Mungobva maziva izvo mukandiona mondiposhera nedrink iro ndoriti ngarisvike ndorimwa. Saka handizvozvo guys. Ehe tabvawo kuno tochikuonekai mune makuzosara muchionana nanasekuru vangu saka vasekuru ndakatovaudza svika ah, ndo ndatomirira imi ndo vanhu vandanyanya kumirira nekuti tikangopedza kupa vanhu nyangwe zuva rimwe chete ndokwanisa kutongokwira chimota changu ndodzokera asi hazvigoni nekuti ndikasiya vari panapa hakuna zvatee taita isu mashemarienzi tee tatongokoniwa basa ndochokwadi takoniwa basa takoniwa kubatsira muzukuru wari kuita up and down penduka saka apa motogadzirira kusinga zvinhu zvenyu mugodai tichazi kuti toda kwave kwati tongodai ko hatingambozoregi kutitoenda nazvo kumba kwavo chisengai eh, zviri kurema osakapfekayo Musazvakanaka here inini pamozoti ndodzani here Sharon. Sharon. Eh. Pafura negungu here? Eh. Hanzi. Sekuru eh. Eh eh. Oh. Eh, R O N Sharon. Eh, Sharon. Wazotikangamwa here? Regai kunamatiwe. Hanzi toda kunamata, chatigonamata. Chimirai ipapa tinamate. Matei. Kune mutsvene wekumusoro kudenga da kutendai mukati mezuva ranhasi nezvamaita mukati memusha uno watiri. Ndoda kutenda kuti Jehovha muri kunzwa munamato yedu. Ndoda kutenda tiri mukati meuno musha nemurandakadzi Sharon wamakapa basa guru mukati menyika yeZimbabwe kuti atarire Jehovha panenge pachidiwa kubatsigwa. Ndoda kutendazve kuti Jehovha dai mukachengetedza ani nani apa muwedzere paatapudza. Ndinotenda nezita raJesu wakatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Saka kana tikazoonana kana mukangoti Sharon ndobva ndakuziva kuti Eh, ndongoti Sharon. Handika hamundikangamwi. Vanoriziva. Ndakabva pano rini? Yowe moziva ko nhasi date roti kudii? Nhasi eh. eh, ndi 5 October. Saka tabva pano musi wa 5 October. Eh. Ho. Right, ndokuonai manje manje so ndokuonai. Bye bye. Bye bye. Bye bye sekuruoni. Bye. Ndo vakaitobvunza kuti ndingakafari